Shingisa Isluma and the Joy Street Choir pa DVD ne video nokuti wakanaka iwo makaseti na ma-CD napitapi dzoga zvanaka uyaishe Jesu mumaoko nokuti wakanaka fara zvakadaro tatenda taona chinono chinengwe bere rinodla richifamba manyai mutenge mufare na vamwe. Shingisa Isluma and the Joy Street Choir kubva kushasha ZMC. Grammar Back Catalog. Mwafana mazono munofunga kuti mimi Sifas Mashakada akatanga kuridza Samsoni. Kwete kutendeuka part 1 kamboka 1986. Mnomziva Sifas moto muzhinji Mashakada akatirovera zvapupu muna 1997, maridzo muna 1996, wadyegora muna 2003, shingiso muna 2002. Dzose dzakawanda dziri kuwanikwa kuGrammar izvozvi. Sifas moto muzhinji Mashakada. Takasirwa naka neshasha yesungura Mr. Chitungwiza John Chibadura. Uku kubadura chaiko, the best of, the very best of, the great Mr. Chitungwiza, early hits, reggae hits, dub versions, nedzimwe dzakawandisa, pa CD, pa cassettes, pa DVD, nepa video. The legend lives. John Chibadura kubva kushasha ZMC, tenga imutapirirwe. Jeke Express. Orchestra Hollywood. Solo Moyo. Zese izi munodziwana pa macassette kubva kuGrammar Records. Wala rangu sikuoneka hapa. Miti yese iri kusaidi kwangu. Mada kuitema yese ansuya kana 1. Nakana pasa nemiti iri kuraino kwangu. Abanda kiri abanya. Kanda ze. Ya. Ndese ikoko asise kuno kwisi. Ikoko.
Unoze ikoko. Ya. Ya zaita manje. Hapana karembera kusaidi kunoko zvasa zviruku. Aiwa. Hapana kana wani kana kasarira hako. Aiwa, rani rangu rakuoneka. Chichaitika. Pane munhu here apa? Kazi pambomuka bongozozo. Mune munhu here umbau? Indawa. Indawa. Maita muromo naseria. Naima. Mambozi wao zaidi hapa. Ubisa boji gale. Ubisa geji. Ukwanzura ngoko. Kuza kukwanzura kudeso. Kuchimizi wondo. Mai, ndoro ndizandogona. Wondo ndiyandogona. Wakuru chayo pano. Maze munoti kuda muchirani muno mazo. Majara zemakamanga. Majaira. Ipemba kai. Ngadiga papa ni munangade pemba ipa papa. Ipemba hii. Hapa ipemba hapa muri kwanzula uko. Papa ita kirini. Inda. Oh! Zatanga futi nai. Maraba. Janiko. Urukufunza kuti ndiani? Adala kundineta. Urukufunza kuti ndiani? Chicha neta. Ausukuziwa problem ya waita. Problem ndebi andaita ini. Ndebi andaita. Iwe. Zoya zagerezi. Kufunza zoya zagerezi. Zorufunza. Ndikutaura nani? Utaura nenika. Iwe. Miti ndeye yako ndindaidambura iyi. Yango isatsina kuyati kwangu. Dei yarembera kusadi kwako. Zanga ziri nani? Maraba. Chi, muti una problem ere kurembera kumuti. Wow. Mira. Sadi chi. Muti. Unoziya ere kuti ndikuenda kumkumba kusadi kwemwe munhu. Iyo ni wakatoudza muti yako kuti uye kuno kiyo. Wangaiudza muti yako ndisanga ndaitema. Maraba ndikazoti muti ende uko. Ya waiudza iwewe. Wambona pane muti wangu wakambuya kusadi kwako erewo. Wambona pane muti wangu wakambuya kusadi kwako erewo. Hapana. Hapana. Oh. Unazwane muti yako. Unazowatema. Sena nene. Hapana chakaipa. Sena nene. Hapana chakaipa. Zvatopera so. Tamakana. Asina basa. Ngatimakane. It's okay. Ngatimakane. Gara wakadaro. Leo gara wakadaro. Gara wakadaro. Ngatimakane. Ndizozo. Hapana chakaipa. Usawe kuno. Hapana chakaipa. Zvatopera. Hapana chakaipa. Uonererwa. Neonere kuonererwa. Ndijadumanya. What's takumaka. Tichapezerana. Don't worry. Zangu amasao zangu. Akana zake sina basa atinonetsa. Oh yes. Wakambotendeuka. Right. Hapa ndawacha hapa takuchena so.
kana munhu akazoona afunga zvawatwa nemushini ari mumaoko angu. Vanapedza manja. Ukaba ndikukuona yako mandikukuziwai. Muri vanhu vehama. Muri vanhu vehama. Ndikukuziwa ndikukuonai. Vanhu vehama. Poto kai. Dikira kunna mo chaiko. Badi no jako man. Poto ese muni wani. Leo ndisimbe na nyanya kwa mama bonso so. Sasa kasuka suka mapeti yangu. Usipane chimo kuchukua maji pano. Kachiwenda hiyo ndi very smart. Dunia. I think no. Oche. Measurement every bit of mushy there. Okay. Yey. Akomana. Nimweza kekupezesera vichana measurement. Amai. Thinking. Kafupi. Hold on. Ay. Vitine mangwana ka. Ukundie kwa keu. Ukundie kwangu. Ikindi nijidai so. Kana jaja no ndi witness ila ipo baba. Kuti aiwa. Ngokata diwa ngokata iswa. Right? Fifty. Unde kupi? Aiwa, zvinoenderana. Matirauzi ari kwangwa. Apo ndiye kutanga nekupedzisira nekugumisira ndipo handiye yake. Ngazikabudura. Aiwa gona wake aiwa akana. Uina muorora uyu. Ndezo ikoko. 1. Ndezo ikoko. 2. Ndezo ikoko.
ndiri kuona here rini asi ndikurota makupi atirauzi rangu kaya ematirauzi angu kafupi iwe kafupi alo uya kuno andiri kafupi inda uya kuno maniwe inda uya kuno chijaiti uya kuno inda we iwe ndingati chichawaita iyi ichicho matuma chichawaita iyi masokisi ichi aikwenda kuti ashe ndikubvunza kuti chichawaita chi wakanganwa wane hanganwa ndikapfeka makumbo ya chichawaita iwe chichawaita iwewe remember ka wiki yadarika iya uchikurangarira zvakaitika kurangarira chikwewe ndikapfeka zvikabanga zega handiyo kupopota ini kutaura pore pore last week iya miti zangu zakaenda kupi 1 any information is aiwo waziona nakatama masho us iwe up hembe zako zarembera kuno andiopaona miti yangu yakakarembera kwako nakata dango uriyo wakarembera so naye kukata makumbo yagwa ikoko kafupi tatomakana zinzwa Hazina kana basa. tatomakana zinzwa Hazina kana basa. tatomakana zinzwa Hazina kana basa. ungatike matrauzi angu ndofika zikabudira iwe uya remember nokukata anazongoti yadi yako ndi yako ikoko ndi yako ndiyako ikoko ndikoko ndazosera ikoko ndizo ikoko Miraone. kakupa warwazi wanazo chipo manje mutika unopukira uchienda kudaiso muti akona matrauzi angapukire kuenda kuzasu akuna chinoitika sandipe hasha zinzwa kafupiyo natokupa ende nipati nechigero ichi munokha akuna munhu nokukutaurira genuine and justice chichakurwaza warwazi wanei ndio wakatangana zvaiwa pane diagram iripo zakurwaza feka izvozvo mwana wako kana kamuzuru wakangoya pa pa zi tokanda ikoko imbwa ikoya pa po ikoko kwenye mzima wako kaoya hapa mumba naye yada kumukaurisa ari kuti akangwada kufikisa kuti akangwara stere akudhura zvese umbochada kuchipasa anga ndite da kuda kutsindira wese ya kafanana manje acheka matrauzi akida pwanya mwomba wake wofuti ari kuti akangwara mwaramba apele kuvunduka zvanyanya is it doing bambare ndachera manje so izozvi apana kana 30 minutes ndachera mbambaira isi wazo wachera mbambaira wapasa muomba zvaenderana matrauzi angu wakacheka yaye ndashira mwambara dzako auna kutima muti wangu apa anocheka matrauzi angu apo zvinhu zvingani pamunhu 1 nyange zvikata hopo ndadzosera matrauzi anorwadza kutenga andasei anorwadza kutenga anoda kutenga ehe are you serious ndiri serious uri serious ndiri serious uri serious ndiri serious
Ndikufunza. Ndiri serious. You are serious. Ungetichaurira uye pano. Uya. Ina sitautaura newe. Uya. Ina ndisikuda. Iwe. Ina ndisitautaura newe. Uye pano. Taura uri koko. Chinzwa. Chinzwa ka. Chinda kuwirira naka. Ngatiwirirane. Chinda kuwirira. Ngatiwirirane. Iwewe nini? Iwe uri munhu. Iyo uri munhu wako. Ini ndiri munhu. Uya pano. Mira. Akuna kuti bata. Mira. Mira. Akuna bata. Mira. Mira. Akuna bata sisiko. Akuna bata. Mira iba. Mira bata. Akuna bata. Mira. Uya kuno. Mira. Apana kwa une. Akuna bata. Sumuka. Mira one. Mira one. Unondikwaza. Mira yaba. Mira ndomkwaza. Ngwerebe munhu. Ndomkwaza. Ngwerebe munhu. Ndomkwaza. Amai ngwerebe munhu. Nokundokwaza Amai ngwerebe munhu. Nokundokwaza Amai ngwerebe munhu. Nokwaza unondane. Ndokwaza manje. Ndakuzokuruma manje. Ewa maraba. Unondiruma ne. Gara. Mira ndikutaurira Iwana. Mira. Muwakidzani wedu iyama yedu anditi. Amai kana kubawa ndizozvi. Anomunzisa miti yakatema. Mataka yako akatemere kuti wewe. Aiwa. Tapera mira ndikene. Akona kuona. Ndikisi ndomkwaza. Amai kana kubawa ndizozvi. Anomunzisa miti yakatema. Mataka yako akatemere kuti wewe. Aiwa. Tapera mira ndikene. Akona kuona. Toda kuti muwirirana nditika. Nachindo. Toda kuti muwirirana kuganasi. Awa isusu newawa tiri vakudzana. Ende kugara kwatakaita ndafunga takagara nguwa hombe tichiwirirana. Imimi kuya kwamaite kukura kwamaite makuda titadze kuwirirana panapa. Baba imbompai 1 aiwa 1 chi. Toda kuti muwirirana nditi. Kuwirirana ndokwati kuda pano. Machindo. Ya ndasinzwa. Ya. Iyo uri kunzwa ndo. Toda kuti muwirirana nditi. Ndikumbirisa mai. Atisikuda bongozodzo panapa. Ndizozvo. Chivata nai maoko. Ndobva zvatopera nhasi. Toda kuti ndione muchiwirirana kubva nhasi. Bata nai maoko. Rakongarise Bata nai maoko. Ndobva zvatopera nhasi. Toda kuti ndione muchiwirirana kubva nhasi. Bata nai maoko. Bata nai. Zvapera. Kubva nhasi muri shamwari neshamwari. Zvatopera para. Muchitsvaga basa. Wapanzwa. Ya ndasinzwa. Iyo asinzwa. Nomo hondo adadi. Hapasina hondo. Tunza. Hondo yapera. Nomo hondo. Hondo yapera. Amai ndamvezesa. I want minimum. Here. Hayi zapera. Zapera ndimuti wakatema. Zapera. Ngatazo wakacheka. Mwe handizozo. Pambaira wachera. Ndinowaga zapera. Ndizozo. Sure. Bambo zati. Zapera. Zapera. Wewe ndio kuona. Maramba. Ndakuzara iji bagemu unenaro ndikupame futi. No. Yapera. Okay. Wanzatanzi vabereka wako chipo hapo. Waipindirana. Waipindirana. Thanks very much. Kaisune ungatifana kupindirana ngatisarowani. Ndizozo. Aza basa ndimukuru kwaurika. Zvapera kudhara wakapfupi. Kufanasi. Wa muzukuru. Sai maasekuru. Nyepa muzukuru. Ndizo sekuru. Muzukuru. Sekuru. Ande. Ita chop sekuru. Nilikuya kani pamba iwe. Nguwa inopera kani sekuru komana. Ndinozenda netsoka. Ndikuyenda kana iwe. Ichetiendeka. Saura ndende zinakundi. Bana ngaite tienda kuti watu wale tite chop chop. Tiri kwenda, uri. Chino zauri. Chi. Mini bifi yangu. Chi sekuru. Ujala mini bifi yangu. Ndula Pesa briske sekuru komana. Ndula mini bifi yangu hapa. Tarisa umu sekuru. Tarisa umu. Maraba aundi. Ndiye mini bifi yangu kutsaka kai. Aiwa, it's mini brief man, briefcase.
Yoguri chiwe. Briefcase ka. Briefcase. Nitanda na mini ka. Mini briefcase. Oh, mini briefcase. Mini briefcase kadi kika. Makamuni right now. Saka hande. Ayo ande don't want. Sikutakwenda kwa Harare. Muzukuru. Hakurarwe. Uko akuti kumunhu akapusa. Ukapusa unoro. Unokwapuka ko. Kula kungwara kana step yakachangamuka. Kana simai. Kana smile. Akuziye kuti uri kuita. Yakwenda yi. Kwa Harare. Wanu wachanuni. Wano kuti iya wari kuya kwa Harare. Avano sena nesu. Hande sekuru. Hande. Kwa hiyo step yakanaka step kwa Harare sekuru. Wala step yakanaka oso. Mukubata ka biscuits kai. Hande. Mujifamo smile nyakunyanyira smile yenyu. Ndio inodiwa. Bwana. Hande. Hande. Harare. Yona kwa Harare. Ayo, hande. Makadi yenyu. Ibe. Undoshi kutafuya pana bashamwa. Uda base leo. Zukene foje. Zogerako. Wakatoti viringa zogera ndipo chikeko. Ratopera satapinda. Ratopera. Right. Makadi yenyu. Bashamwari, mune situpere pana. Situpa. Ma ID yenyu munawe. Mune situpa. Makadi yenyu. Ibe. Makomana, mune situpa here. Makomana, don't waste my time. Mune situpa here. Situpa. Tinacho. Kana mina so ande choita interview. Tinacho. Ande. Makadi yenyu. Ibe. Zukuya. Tinacho. Tinacho. Makadi yenyu ofisa. Ibe. Tinacho. Are you coming? Uya. Right, do some work in the one. Right, you're going to Ah, ndi pamberi. close the door. Have a seat. Right, ndichakubvunza mubvunzo shamwari for our general knowledge. Dizvozvo. Right, first question. Who is the national goalkeeper of Zimbabwe? Energy Murambada, not Gift Msansi. Okay. When was computer manufactured? 1856 and perfected in 1956. And can you tell me that planet Mars, are they living people? Some people say so, but it's not scientifically proven. Okay. Right. Chipobuda, there's our plans of it. Come. Mune mungu ngambona. And yokutanga kuti goalkeeper national team njani, not energy Murambada, not Statuwa Kabini. But Gift Msansi. Because friend knows Mars man kawani, planet knows Mars man kawani. Okay. Some people say so, but it's not scientifically proven. Are you confused? Is this yours? You, what is your name? What's your name? It was Energy Murambadoro. Now it's Tapua Kapini. Are you mad? When were you born? 1852 and perfected in 1956.
Are you mad? Some people say so, but it's not been scientifically proved. Ndara. Dzogera ipanze pano mugedhi tichazokutaurira zvekuita. Chimbodzogera kuno mugedhi tichazokutaurira zvekuita. Wobu ndatopita basa. Ayo chimbodzogera kuno mugedhi watatorana kunze kuya. Kumema makagara iko imbodzogera iko. Kwasi ndapasa kamfuso. Ayo bude ipa imunoenda mugedhi watatorera kuya. Mutaura ari panze apinde muno. Oh. Yabona chakaita. Mutaura yapinde chop chop. Ndibude. Bude ipanze mutaura ari panze apo. Okay. Saida. Kaka mimi. Mzugere kugeti. Tese. Nini? Saida bileyo. Pinda. Right mkomana. Basa wari wana pana. Ndari wana. So ndipe chitupa chako. Chitupa. Right. Woenda pa warehouse iri pasera unosenza nokumana unozi tables unomona ari ikoko. Alright. Ndichazotera nechitupa chako ikoko. Alright. Tosana chinyora ma details ari pachitupa. Alright. Alright. Maita basa. Thank you. Alright. Tebro, ndio tebro. Zikufamba ndiko. Tirisei baba. Mushe. Mushe makadenya atete. Mushe. Ndaweka basa. Umoya kwasa. Takabutaura na boss ndio nyaya yacho. Ndio nyaya yacho. Azishwa basa ranga rakundiwandira pana. Ivo wangu bata ikana. Ndobata kanaka nayi. Uchiro clean. Wakomana saka ndoma munoshandira. Ando mandosenzera munhu. Wacho. Mese na amaya. Ya tiri pamwe chete. Wakomana Right. Mone ngwapedza ndo panengera pedo wabo. Rongeta. Unongorwa kwese kuno. Saka Tebro, ndio tebro seja. Ndonzi tebros. Tebro spoon. Right wakomana. It seems you are tebro, you are not working and it. Ndiri kushanda kwani boss. Enda tumidzira mishara chidiwa basa rakakuwandira and but ndinoona kuti hashuna zvinomusenzera uri kuitewo. Ayo kandatika semunhu agara pabasa You are not fulfilling your work and it. Ndomasenzera takuita and it. How can you work without production? Ora ndachinzwa boss. Panokanganisika. Amana ndosvamakabvira kumusha kuyazotinetsa kuno. Sorry boss. Sorry boss. Senzera nenge uri nani. Kuyo mudara kude muno miyo. Ukudini. Tatende ugeti mwangu kusero. Makalaka. Wapita basa. Ndapinda basa. Makuirirana. Ndaenda pazifana. Dzokera panzikuno ugeti. Ine makagara dzokera mogara iko. Ndakanga basa kadikitike kwaka daiso. Ndakuzobedzera mapurisa mudarani. Makuirirana. Bude. Wapita basa. Wapita basa. Chela iseku. Get away from here. Uchaziona. Wazorera foje pamulo zako. Sikurege mshandi kana kuma. Wazorera foje pamulo zako. Ine kana. Kati zingira basa manje. Kuno clean. Oh, asana clean. Ita uchitsaira tsaira. Sabro funzoro makazoita sei. Ndakabasa kana kuti mustare mshita kaida. Ya takaita. Takapera. Ndakaita. Kuti mandinzira kuti tibatsira ngapa kwanda izvi. Ama tasema nezvakaita mukati mese umu. Makuirirana ka. Sikumene mshandi kansikiro koma. Makuirirana. Ndaraka. Ndakuzokutorera procedures anenge ari nani. Handiti you are not allowed to be seen here. Handiti. Okay. Kune pano pana kana kabasa. Apana basa iri ndara bude pano. Ndikupoche. Bude pano. Ndakati Kabasa ni kumaka muruki. Ndakati so. Uya basa interview. Ya munhu mukati. Mimi bude pano. Munongoti itabasa yekushamwara Andipe samba ka message. Ndikupenda kuda message ikaita.
Iwe ita sebasa kaiwo. ndikushanda Kuzva sekuru neinazo. sekuru wangu ndozopinda Sekuru wako kana munombasa kati neinazo izvo zvokuti sekuru wako. Ausika basa here. ndiri kushanda Shamwari, zisazvi zviri papo zvinenge dziri kuside kuno. Alright boss. Murombo busy ndikuda kubata. Ndara Ndochema here. wabva kupi? Ndafana uyo. Vakubaba ninga kufungwe. Wabva kumusha izvozvi? Uchiva kusaka masi? Nyau iyeyo. Uyo mapinda kumachikumusha kuti ndini pamwe ndine uyanga pakusenza ndoshorewa nevanhu mani. Ndaranda zvokunzwa tifunga chita isongara. Imi ndara hamutambana nemiseruko. Handiti? Raibhuriki nonga marara anenge ariko, chika yembo inenge iriko, nemutyirina muri kuseriko. Hamutenderwe kuonekwa muri muno. Laika? Tine zvatinozviitira. Hamutenderwe kuonekwa muri pai? Muri muno. Awaita basa mwana. Mutupo ndiye. Handi ndokuratidza kokusenzera kuseri kwacho. Maraba. Ndapinda basa. Ndaramuda basa here kana hamusikuda? Ndapinda basa. ndazoripinda Uda basa here kana hausikuda? Uda basa here kana hausikuda? Ndati handi kunokuratidza bhuku iri handina tichanyora Imari. uya kuno mudhari tinotara tiri kuseriko. Right vakomana, tinoda kuchinja masenzero kubva nhasi tichienda mberi. Naika, are we together? titese Tiri kunzwanana here? Titese. Kubva nhasi tichienda mberi, iwe waforomani. Iwe wakuona uyu kunge foromani wako. He is your foreman from today onwards. mati shefu Everyone must work here. vakomana ngatishandei vakomasei Totanga izvozvi. Totanga izvozvi. ngatishandei From now. ngatishandei Who is your boss? Unodzokera kumusha manje so. ani mati vanhu ngavashandei So who is your boss? isimi Uda kuti ndisenze nini? Unosenzesa inini here iwo? ai mamati vanhu ngavashandei Rinopera chama manje. ngatishandei Ndingi kubva kwauri. Basa ako unenge uchitaura achisenza zvakanaka handitika. Unenge uchiona basa riri kufamba zvakanaka here handiti. Everyone must work. ngatishandei apasati pachena nyatsonyora zvakanaka apasati manyora musati matanga kunyora ngatishandei apasati pachena nyatsonyora zvakanaka apasati manyora musati matanga kunyora ngatishandei Watonditorera basa nei. ngatishandei takuru itai cleaner Ndisenzere muno. chenderai muno Kunyeba. ndaafura mani ngatishandei Basa inda muri zio kamba. Katika rigajanda. Akoma. Senza. shandai Iyo mzare urikudei munomu? Paukapinda basa mzare takataura kuti haufanira kutisenzera munomu. Handitika tine zvatinozviitira. Waakutyora mutemo webasa handiti. Buda panze izvozvi. Aiwa ndandati Buda panze izvozvi. Buda panze izvozvi. Buda panze, No buda panze, discussion. buda panze. unofanira kunzwa Oh, rizini. Elsa, pasina basa. Aiwa munofana kunzwa rizini ka. lizini Iwo ndozvinotora mzare uchimpinza munomu. ameno sekuri wanguya wege wao Rizini capacity ka. Kunze uku please boss kwanya ingofa ingwenye yani mafresh ega boss. Enda panze uko. ndanoshandira panze kugedhi kunze uko Uyati ndisenzere ani ndakudaro Enda panze mzare. Oh, Elsa, basa rako hapasina panapa. ndamo sinokusenzera mukati please hapo. Get away. Ndanosenzera panze. musendera Kana usiri kudai zuva basa rapera. Hapana basa rako. Basa riri. wanguenda panze
Chimwene akazi. Sekuru nomusikanzwe we are very notorious. Amana mimiga. Ende ukunjalo. Right, exam dokuma. Chita tied up zvakuita banditika. Today mukusenza half day. Sister, unonyora zvamuita hapo ngapedza nyora ezo. Toba taenda kumba naika. Tapedzera naika. Right, chitora zvinizorongedza kutora mani mabhuruma ako omesa kuseru. Oendesa kuseru. Right, uchipedza kwezo wobva waenda kumba. Handitika. Okay. Sandotoenda chimwenda kumba. Chitongoenda kusiya zvinofarira ngezviro obva kumba. Right. Tona nakamara. Ubona enda kumba. Alright, enda kumba. Izonzo kamfaneyo. I don't know kuti une mushonga here kana kuti chinongonza kufarira so. Basa panapa ndokufara, that's why unoda kuita foreman. Mama anogona kuti supervisor sekuseka. Supervisor. Manje so. Ndakufarira iwe kuti mani. Kudanika ati last tiende kujoy. Tiende ku Joy. kujoy. Kujoy. Kujoy ndekupi? Ndakuti tinoenda kumafaro kunofara. Oh, ndo kujoy. Joy. Handi. Handi. But ndakakiye Andi ndokufanira trousers kumba. Mwini bari trousers. But kaembe ka right hand. Akaembe ka right. Oh. Aiwa. Ndalo kudemu nomiyo. Kuchiko sekuta panzi uku. Makaenda kujoy. Enda uku kanti. Ndikati kujoyina ndakati tende kujoy. Aye wanda imega uchienda kumba. Basa rapera. Iyi sorry. Iyi. Kuna mwana kuizosi. Mwana kusauye. Enda umdara. Enda izosi ndara. Ndakati kuenda lapha yini. Ikulapha yini. Saka endeni. Ni mimi ndiye iko kumukeni. Ndikuenda kwa ndikuenda. Ndondo wathi. Ndakutisa unonzi kuthandara pana urumswele. Unomwa hereyo. Ndinono wangu. Unomwa makotsi. Ndinono mvura. Hayi ungamwa mvura kucho unomware hereyo. Ungamwa mvura kucho. Handi. Handi. Sana ngozona zvakadare. Handifuna ndikushanda zvakanaka naye. Kumana. Manager. You go for what? For drinking. Unomwa doro ripi shamwari? Kachasuka right. Unorwara here kachasu muno shamwari? Akaita. Taura unomwa koti ripi? Ndonwa koti iro rini. Inodorora nasero. I go for black label shamwari. Oh, I go for black label. Unomwa black label, I go nditedzera kashamwari. Ramuno ndora ndinonwawo. How much is two black label? How much to black label? 50,000. Yeah, inokwana chuma black label. 50,000. It's 90,000. Kuyo chuma black label. Pauro. Nyota. Fala madira ndio kuita soka. I love you so much. Fala rukonaka from 1968 akubona 1968 tanga management arikuzoka ansana musangana nemuna lusenza masenza raunoita zokukora masenza raunoita yakaya makadi yenyu musana nona kaona shamwari pomro shamwari se basi nona kaona kuita unhu weri sikona pa shamwari maita Tohuroa magrade 7 ma form 4 akatitasa. Iwo fana rengo ndonakirwa futi. Fana steady titele joy. Geza mwako tiziyo mari. Ukude kuno. Ndakagara padishongwa kumasukupa newawo. Sungwana. Maraba zingomere maraba. Geza mari tijye maoko mfana. Ndakagara pare mamwe standard agara naye kuno. Kumana boss zingomere boss. So, when buy your own stuff. But manager ka? Saka ndo joy racho hii. Ndo joy tinoita. Joy! Torowa joy! Yey! Agora mayane ndo leshamwari. Mana.
Dandani nguwa naro. Wani nguwa. Dandani nguwa. Ndana manager unogara uchimwa. Unogara uchimwa. Plaza atuta kuti antisoti basa rinenge riri hard stress. Basa mabasa easy. Another zvirikomeneka. Chapedzera wa supervisor. Wakoma. Hapana unenge vanhu ngavashande. Ndichiva kubasa kwenda leo. Rinopera nguwa iyo andina sketch. Rapera. Bana unenge nemishonga iwe. Unenge nemishonga. Takazara kwa Wada mabora ngoma. Wada mabora ngoma. Mabora ngoma ikuta siku. Ndiye mare nyakanyara iku. Ewe kushena basi na Nama, tinokubvisa mamwe vada kuwanza wanzwa getawe bisa vamwe vazi pam soro. Eko maure tipo bro. Ende kubasa rapera basa. Ende kubasa. Ratopera. Ngo apa makuira. Ratopera. Yemwe tando rapera basa basi. Ayo pana chakaiba. Makuirana. ndoroka chatinga kuda kunoku. Ko apana ne mota yakakomana muno. Maraba, wakura sahama. How long distance? Distance. Kama takaba. Kusakara kumushoa sinzoka. Osaka ini makuirana. Ayi kwana utitangesa mbao enda kubasa huko. Umaraski. Makuirana mani. Ko takatesero. Takatesero. Onasi. Rapera basa. Oh. Amchafu tukubata bwana nasi. Ndizozo. Hapana chakamboiba. Hapana. Makuirana manager. Hapana. Manager. Makuirana ngoma no. Alright. Ipapana paenda kubasa kwandi. Hapana chakaiba. Uchuruda basa ere mdara. Uchuruda basa. Ndikuita manager. Uda basa ere. Uchuruda kubasa. Uchuruda kubasa mdara. Ipapana. Zvakaoma. After idari mwe futi. Tusenza kungochetika nemudhara iyi. Ndo mabhusi. Pandatara ndo mabhusi da. Sister. Ifora mano basa kwangu. Ukuda chipa. Hold on. Pauya promoter ka. Adi promoter one 40,000. Ende ni promoter wako man. Promoter sindayo pala unotimba. Basra nomo kwaza murizo. Aise. Mauto jairira iwi. Yo barabara sekura woga. Basa chakara kuperera sekura kweyo ndokutaro chikwadi. Mane. Ndambusika ngako kuchimbuzi. Enda uzo. Hello, chef. Asi mdara mbese ntsanangura chikwadi. Ndara yone msikanzo unoziva. Ngete musikanzi wainini? Kuna msikanzo mzari chi. Wafana makura manje somukuziziwa. Chakura but kwa basa ndiri munhu mukuru kwa uri mdara. Unofana ndi respecta. Fana. Unoziwa chi? One behind. Fana. Inzwa. Munhu uyu. Wakuira nayo. Maraba. Maraba. Ndakaregera kuirana naye. Munhu kau. Wakuira naye kau. Remember, chenjera, ngwara, itafungwa, chenjera, ita brand. Munhu wamusana anonzi Maraba ka anosenza basa randinoda. Maraba is now your foreman. Anokwanisa kutokutonga kana zvisingai kwasike kuita saizvozvo. Poforono wake ye, no problem. Kato foreman wako wake musataure nemaoko mari ndodarika geta wenyu makatenga bhawa here vari ndarama security yeizwa munhu uri kuona mazino asipo aya mazino asipo iyayo
kumba chaiko 115 16 wakajiwa ni munhu iyeyo. Wati mdara. Uruti mdara dzogoranya yako. Munhu uyu Muroi. I'm not understanding you. Why uruti Muroi munhu uyu? Cross so. Say uruti Muroi mdara. Muroi. Why? Alikuwa kukuja iwewe. Inini? Kuda jiwa. Mdara, wati maraba Muroi uyu? Ani suto yakafeka hii. Next week akafana kuifeka. Nikutaurira wanasema jinsi wa. Ndara wati adakuroya inini? Adakuroya iwewe. Company iye jesala yake iye. Iwewe ka. Anuna company yako ni manager ka. Mari yese ishenda kwa hari. Kana wanga one mpaka naone motikari. Kwa hari iyeyo. Anakuja mundu. Andi apana na time wayenda iwewe. Kone zuro pada. Nezuro pada basara ifamba. Pamsore. Nezuro basara ifamba baya. Manager. Ufamba ile. Mushe. Ndiye ka. Aya, apa sana? Bang. Yo, ni ada bang sana bang. Walau mundu ayenda umu. Zara, I'm very sorry. I wanted to know everything. Iwe ka. Lakini jamani baka. Nasu kwa pana banasika. Uya kumba kwangu. Atukuzenda kwamba sei. Uwenda straight ka. Uji mu mashobosi. Babazi mundu straight. Ukizika. Una first junction. It's junction ka. Junction kule soka. Junction soka. Iba ili hapo moja. Wapa kona. Ndio kona ka, iko na ka. Pakone baba. Kimsorongo iba ka. Ko lesenda yakumbeko ndo konsera kumbata muno iye. Kumbata. Kumba umbate. Uzanobuda mba usiku. Wewe kama ndo kuta ati enda so. I'm very sorry. Nje kusikira changu ese mdara. Ndi munhu ari genuine. Au. Ndezama weta mdara. Weta. Unomwari. I can do that. Digire one for this mdara. Ombe my headmaster. Junior. Junior. Oh. Kwa hili tovula ere. Yeah. Mwigire natengera kile. Amukutala sinonzwika ka. Vura yenyi. Achimbodzokera ene datamwe ombereka I want you to sing mdaraka. Ndara kuti nditandara neyo manje mdara pana bandisika. Maraba wika andisina kana basa naye ndamukanzura. Andisina kana dealing naye. Tiri ngare mbodzokera dikiri. Ati kuzotiriye hombe umwe mdara nditandare newe mdara. From today onwards mdaraka you are now my friend mdara. Warira unirutira kanyanya. Omba kwenye. Taindi kumba kwako zivu. Taindi kumba kwako. Amai Hashimud. Roa. Inwadora na basa hivi. Ngati hitwa. Ndara uyogara kuno kiwe. Ndi uyo. Agara ine seko. Ai papa. Pakana kachi. Oye so agara iko. Saka manager. Akati kipera wontengera miwani. Mira ndugu ya ndara. Oh, ndugu kama imani. Ayo ndo unozo kai. Makuna manager. Seko. Kumbona seko. Maraba. Seko. Maraba. Ki seko. You know me. Doku siwai. Rich.
Sekuru. Amai. Eh? You know me from Thank you. You know me from scratch. Inini ndaka pandaka uya ndakafia somebody. Ukuizwa? Munhu waunaye uyu wakuitirana naye uyu. Aita sei. Eh? Munhu iyeyo Muzara chef ere, manager. chef wakapfeka suti iya Eh. iyeyo. Ndauza raini rese apedza wani wapera naye. Sekuru mati. Ndikumutaurira. Akaurewa ni 17. Mati sekuru. Wafana ziwa wakuru wenyu uyu mukuru, uyu mudiki, uyu mukuru, uyu mudiki. Mukuru babasa, mukuru pa upenyu. Sekuru taureka 1 chingoti joka 1 sekuru. Murui. Chef, arafunga kuchai wewe. Wajiwa wayenda. Aenda. Oh, company yeka. Ya parara. Wafunga kujiwa, uri kujiwa, andikunyepere. Oh, Sekuru mati. cross novio. Mati manager muroi. Kuti apinde basa akauraya munhu 1 pabasa ipapo. 1 akafa. P aenda. Apinde pa manager. Ati oita pa foreman. Next ndiwe. Awona kana 1 week wayenda. Sekuru sio mloti. Ini ndakulewa na manager. Awona nguwa. Napeza newe. Saka sekuru ndoita sei sekuru. Unoya kumba kwangu mangwana. Mangwana. Uya kuma mangwana useni. Nda. Gara message inside mushi. Oh yes. Sekuru gara yenye hapa. Gara yenye hapa. Wati nguwa iko. Ina chagara pana. Ndakwenda. Ayo sekuru mbogara. Sekuru gara. Imi sekuru mbogara ika. Mbogara makadaro. But sekuru ko imbosara mutitaure handika tunosangana kubasa mangwana Naika. Ndakisivere machi wewe. Ayo ndizo sekuru ndizo Yoenda. Because tirika. Ndikuziziwa sekuru ndikuziziwa. Ndikuziziwa. Secret manager dama enda hii. Seguru, pesa yenyu. If you want more, contact me. Anaenda tokwana. Andiwa mona. Ati antiza. Matara chokwadi sekuru. Ndo uro uyo watiza uyo wapa wana machi. Sekuru ka. Kumbani kuya. Kuya kulo msi. Ndo ziwa chokwadi. Iyo chipo manya. Ndakwenda. Tijoini bench. Ndakutenda. Manya. Anchataura naye fulufani nasi. Zatopera. Izozo. Manduza chokwadi sekuru. Nasingaziziwa. Ayo, auziwa hama. Seguru ka? Mangana kusema yomba kwenye. Ora hicho mzukuru. Mzukuru. Papa zakanaka. Ora seguru. Akuza chinchicho ndakuza ka. Ngwalira. Maita baba. Chenjera.
manager kweli? Very welcome. Oh yes. Welcome. Ayo tashika. Thanks, very welcome. Amone manje. Get in. Okay. Very welcome. All right. Thanks very much. Oh Yes, yes. okay. Ayo karai. Okay. Amna kana chemko karira. Oh, nimo karambusa te. Anyway. I want this one. Anyway, anybody? Oh yes. Oh yes. Yeah, thanks. Ndauya seguru. Okay, manager. Inini? Ayo ndatokutsika hii. Handidi. Kukuwigira. Abo ndizozo. Kukuwanzira. Ndizozo seguru. Ubabe ndakuta. Makandudza hii. Nega. Nega. Kuti zova kumushinda katiza. Nayi. Musandudze. Tinjira. Ndodi. Ndakuona mu. Ndakumona. Ndakuona mure. Ndakumona muroi. Serious. Andi serious ndakumona mure on. Ndakuona mure. Uko yene mure. Upi futhi seguru. Uko yene mure. Upi na seguru. Upi Uko yene mure. upi ko. Akona kuva ko ende ukuka. Uko yene mure. Upi ko na seguru. Uko yene mure. Uko mira. Oyo. Ija uyu. Ija yeyo. Ko inde ulibate. Andi muno wirana. Mbati seguru mbati. Si muno wirana ka. Mbati seguru. Jiwa. Ndiye manager wija ija manager. Wakuye. Hapo ka. Tamire seguru. Tamire. Go, mira iwe. Mira. Buda basi. Abuda. Sokira basi. Chop ano kuja. Ano kuja muriu. Ano kuja. Sokira basi. Wakuda le bakoni. Wayeni. Umejiwa. Anza seguru. Kutia kwa ndipite ka. Ya ndizozo. Nise chino bati ichi. Ya shikiri mbane gaisha. Shikiri mbane. Chino bati Makonzo. makonso. Eh. Nibada konso. Ya. Mabata chita muniye. Sekonso. Andikuona. Ndikuona. Ndikuzona. Iwewe ndiwe uyu. Ndine uyu. Uyu ndiye maraba uyu. Andikupona. Ya. Uri kuuya wayenda. Musantauri. Akubata. Andi uri muri mutema. Ya ndini? Sito se muri mutema. Wabona. Kana uchida kurira manonga sito. Ndikupuriza seguru. Right. Sito. Nengiyo hii. Ndipe kule. Wiga. Sito indane ya mau wiga. Uwazo. Ukaenda kumakua. Nas izos. Nas. Wova. Kumavazua. Kumavazua. Uchenda kumadokero. Ubanzo. Ndikupanza seguru. Uri naked. Chiberekerewe. Ndisina kana kamkati. Naked. Zako uyo uri. Chiberekerewe. Naked. Ndiri muna sina kana homo. Ya. Vale kumavazua. Usina kufika. Uchifunga. Akona fambo speed ya kanyanya maningi. Safunduki anisimule. Muri ndio una iko huko. Ukaona muro iwewe uti wampata kuti dzi sia batira itwa ningi. Ya. Break pese. Abato. Sika muro yako mu break pese nika. Ya. Mundipa. Chamuno ndipa. Iwewe wazi aiwa muro inampata sekuru. Majikwanisi. Ndipa ji. Sekura mukinya peri.
kuzi ndambata muroi kuzi ndambata ndega kuti ndambata muroi so moti yanga ndimunoiziva Opel ya munoiziva munotora nyeva munotora unyeva iyi pane venture yaya munoiziva munotora sekuru munotora basa rangu ndo rakakosha imba yangu ndimunoiziva kwandogara uko imba yangu yese hayo yese munotora unyeva munotora uri yima dotora munotora mota mbiri unyeva iwe sekuru ndikupika kudai munotora mota unyeva iwe ungomubata chete makutotora unyeva zaina isa William imota ka ninokuti mota nemba anti tu Opel plus ningirisika ndizo Opel plus venture signature usakangani signature ka mota imba nezopyo rega nzine namba zichitu dawo yanki munotora sekuru chie ikakuma nakuti mabasuwa mabasuwa ndichienda kumadokero madekero ndichifamba mbichana pore ndinombata sio asikarega ndakuri kana kademo aiwa ende kwada demo si andi lise chipo enda man ndiani Jini ali maraba oh maraba jini maraba pinda lo pinda sekuru sikupanga ere ai ndizo mushe oye ndogara mpona ndogara wana masina se sekuru soko oye unaenda na basa ndizozo sekuru oye aya sako oh ndio kufamba na masikio zvakaoma sekuru nako ndikazvokuonai okay zvakamira sei ukende zakanifira ndakabviringai ndio onga ndanga ndauya oya ndauya aubvirike kaninyende mama ziwa ndasiwa ndizozo ndizvozo sekuru ndakujiwa mati ndakujiwa ndakudyiwa uyo mudoi mati sekuru uyo mudoi kupi enda hauna kana 2 minutes wajiwa sekuru musadaro sekuru kwanomwana musadaro sekuru musadaro sekuru iwe ndenyama yotaura iyi ini mumokokonovere nayo ndikuberekere sekuru ija pinda uje ndikuberekere sekuru kwanomwana enda ujiwe ndikuberekere sekuru regere untopa uyu ndikuberekere mwangu waurisiri kuona ija uyu aiwa ndikuberekere pamona aningada kuzova andikumuona sekuru ini ndikumuona iwe sikumuona ndakumuona live in direct shuwa ndakumuona sekuru pasina kana mashowers pasina sekuru akoma nai mwara apa ndakutola aiwa kakubva kwatakabva kuti aiwa usadase munhu unoenda kune watorwa waka wakutora uri kuona mazera nemizera ai yasiyana sekuru usamanyira kwaari sekuru chi sekuru amudari manzi wechi sekuru
Right. Ndakuona muri. Ndakumuona. Iwewe. Unopisa yemezese. Wazo. Ndazinza sekuru. Wapisa yemezese. Waenda kumakuwa. Ndazinzwa sekuru. Kumalinda. Waenda kumanda umene. Umene. Unova. Ndemoto kutuko. Ani. Umuntu aratuma ku mashokozi. Ndemoto kutuko. Unova ne kumadokero. Iwewe. Ndawale kumadokero. Uri naked. Ati sekuru. Unova ne kumadokero uri naked. Chibekerewe. Ndisina kana Zaini chiberekerewe maberekerewe akaita ujipa kuma kana ke mukati sekuru. kuma kana kuma madokero. Once Ndazinzwa sekuru. very much. Bata. Fumbata. Dosa. Sekuru maundu kwata sekuru. Dosa. Muwomwe. Unoona muri. Uchamona. Mujatuma iko uchamuona. Kumanda kumakuwa. Once wamuona iwewe. Kuna sekuru wako, kuna wapachi. Sekuru nokupa imba. Ndakatengero. Ni basi. Waona muri. Naona mbu. Wanipa hii. Are you serious? Ndiri serious sekuru. Thanks very much, Saina. Zinzuda uzine umbo. Zine umbo. Ni negative. Second nature. Moto yacho what imbandi. Wewe ati moto. Asaina sekuru. Wasaina. Wasaina ka? Asaina. Nzizozo ndipo hapana shaka hii. Thanks very much. Nita pole picha. Sema nisikia. Siku. Yenda. Tukurongeza kwa kuchisimuka. Step by step simuka. Iwe. Right. Kuyenda. Unombata muroi. Unoiri na musingazi wani. Mese muri shumba. Zinakuja mumwe. Be careful. Rama ni muno unaziona kuti urama naye. Ndazinzwa sekuru. Ndazinzwa sekuru.
Murai! Nakona! Murai! Ndiwa Murai! Murai! Aunyare! Ndaraka pupa hanyepe! Yasa kuna hanyepe! Uri Murai! Sakura hanyepe! Murai! Ndakubata! Aunyare! Ndakubata! Zimuroi! Masina kaenda kupi? Musoro wakakura nei. Masina kapera kuti mabonze wana. Musoro kwenda kuja mubonze wana. Muroi aunyama. Ungaroi unondiroi. Sakuru kapupa hanyepe. Ini. Sakuru kapupa hanyepe. Sakuru kapupa wakatwa mushonga wangu. Hanyepe. Watu sakuru wakatwa ni mushonga wangu. Sakuru kapupa wakatwa mushonga wangu nini? Sanitetsere mani. Dina mushonga ndakabona sakuru kapupa zizwa. Indongo ndabona sakuru kapupa. Uri Muroi. Yo ndo Muroi. Uri kutsage kuno. Uri kutsage. Uri Muroi. Ndakubata. Aunyare kudya wanu. Unondiwengerei. Aunyare. Iwe ndakabona mushonga wangu. Ndakabona mushonga. Iwe. Ndakabona mushonga wangu andukundi. Indapi wangu mushonga na sakuru kapupa wanyepe. Sakuru kapupa waninyepere. Mushonga ndakabona sakuru kapupa kawi. Uri kutsage wanyepe. Kutsage. Chinzi wako mushonga. Ngati ndakunzi wako mushonga. Tione wako yo. Ndakunuwidza wako. Idosi. Pane kuti